Asinya already lekuti mukadzi wangu uri pano. 2018 nanozi ngabata ndipo. And 2021 ngabata fane chimwe chikoko. And mina social December ozani. Wese unozizwa baba. Social December ngabata nechikoko. Ndaenda kumba kwa nima message ngani. Bawo ndiwana atenda kwa pasira. Nima message muzee akaniona masi. Ndaite. Ndambako ama to ina sina kama kuporoka sisi ngo wakweza mali ibazo ko mule no mule upenga hakurizirwe bero membero dzangu dzazove pendo muchandishambaza kunge zigo tichakudana ikumabiko wakanditi taurisha yana sikuta munvo Mumo kona December every Friday aenda kwala ashenda kwala banga mbuzo baba nesa ko kumwini no kwala unaenda kwala badile njira mutero ne kono na sisi ndio kuna kana ko yo kuna mazo no amenda bege ga pesa kama kwa sita na taxi imbati ni ndio nikudo mutero kana koda akachika na December ndanga kashako kana koda asisi kwa mutero ndio wao baba ni nani wali mutero saka mjambo kama unapata kwenda kwa dare every Friday akaenda kwa dare Friday hapo kuna amani kana shtatu isu zoti siya baba tisina kana chikuja kana chikubata kana moyo usengitisi bandagogara chingoshingira bandagogara saka tagara kuda ndakazo daira foni yemya mune namba dzakapinda kunzi neki yara chitumbisa ndadaira inda kana kuti wali foni awapo apa waenda kumvura kana wauya ndio wauza kuti pemeta simufoni ndiyangu akabva kokora kana daira foni yakanzi neki yara chitumbisa but make yara munhu yazo daira tindisiswa make yara wadoko saka ndikuziva foni obiri kunzo make yara chitumbisa ndiyangu ndo vakatwashwa foni yake atwa foni yake bhabule aenda bhadzo adzoka zvikanzi iwe wadera foni wamudera foni kuti kudii pandati make yara vati ndokumbira ukaona libati indobada kuti wamoti libati isu pana mababa toshizi babafanisa saka ndiziva kuti mamuti libati ndoupi ya make yara ndo kwakenda kuti inini wamuti babafanisa titorono mwana kuti wana nokea inini ndobada manje ni mama kusara kune mwana wani inini nemurume tine mwana 2 kune wa 2015 anozifanisa nane anonzi ba 2019 ne family pati napo zviso zvikuti zvinywa ndinosununguka ndo pakazonga makera reva saka umbiyangu pandakamudzona rakapati ungochairire foni iyo yako pandatoda sorry mwangu ndadaira tichiti kwaunobvenda kubasa kune kwaonera basa kugaraji ndafunza kuti pamwe ndimama weivo ndokumadaira ndai zvakandaiye manje mwana waridzi atodoro ende kunona kwata mwana wadoko tikutoziva tichiratisa pamupenda watiri Barada bana shaka baba bandi kunenge matongo sema tongi sandaito ndiyangu baba akuseka ende akutanga bataga ini bana songa mwana baba songa mswake mtima ndasunga mswake mtima saka ndakasunga kana baba sana saka bado murumo ndamshana kusebaika banga asina wene mara siwe cha kuti basa ngo kada ano driver anta shelasi kanajem saka ndo bana kusanya mungu bana nai baba os munashanda na baba Vanessa. Baba Vanessa munashanda na usini baba Vanessa wene mali na shikafu kumba wasutini. Ndoka baba wasifai voto sika voto tambia ndilompa mali epa zuba ndilompa $10. Badatote mali baba Vanessa wene ni mali. Lemne dola mata kutengero nya since takamera pakucha. Baba wasifai voto sika voto bana kisana na ADC. Voto ndikutisa $20. Badatote abana shaka patatika. Umbia mama sika kwa 8. Ayo ma 8 ndo bana shika pata. Wauza para kudi, wazimungwara kana anza. Wauza para kudi. Badadaya zvakutsana ngurezvo ndizvo zvoshwa zvakutamba. Zvakanzi. Zvino iwewe kana watsana ngura para kudaro wakuchena ngura para kuti wafana kuudza wa life yakorarama isusu. Badadaya inandikwanisi kuenda kupapaya. Zvakanzi manje para pakutsiurani. Badadaya kana iwe wanda pakutsiurani ini chana. Zvakanzi kuti ndanoramba para. Pakanzi kuti ndanoramba para kuti ndinenge 10 o'clock dzemuntu. Badadaya ini ndakakwanisa kuenda papaya ndikafonere papa. Akabva kuti foni ndakazapara vadondinyorera maoko mangu vandatogara vandatotamba ndinandira pamutenda kana muchikura nhasi baba munongura ndiyangu akatanga kundikikirisa kana ndakabereka mwana akatanga kundikikirisa vandatongoti aimusinzi zvokunetsina nevanhusura mutombi yangu kana achindiwa anoshandisira zvinokuwadza anondiwa wanoti vandatoti ainega ndikudedede kumatokumarengo vatogara ndokumarengo kugara namama vakaenda kumba ndaenda kumba ndakasvika kugara 3 days ndagara 3 days dzemwana pabuda mota paroma
abana muda paroko bana kaudza atiti atita kuti wakuzodzangadzira wapiwa mari kufanira kuenda kuchipatara. Saka mbi yangu uyu ane mhosva dzake dzaamhene kudena kwakaita akavhaenda kupolisi. Aenda kupolisi pandifonera kuti maivhanisa ndasungira. Pandatoda kwenye ndine kuchipatara nemwana. Kwewo wadibindudza ndakaenda kuona chakanzi ndakasingatekerwi kuti ndikone kuenda mwana. Pandapoti awa. Saka uyu akabva paakatorera muzouya mangwana makuseni. Mutore mari ndakutengera mwana wangu sibhutsu dzisipo satai. Pandatoda awo ukaita panachakashata. Ndichakufonera kuseni mwangu. Saka mbi yangu yana mufuna kuseni ndakati ndimomukira kubasa sisi basa kwaona kuti mwana kuenda chirungu. Kwakumani. Mama anopedza. Ciao. Kwakumani. Ndaenda kuma ndakangosvika kumakwekwe ndakaenda kumanaidzi maneri ndireka mwana wangu masikana panzika ndichingosvika mbi yangu yakabva urudei pandakati iyo urudei kana pachibvunze ndauya pababa handibvunze izvozvo pandakopinda pandipinda pandakapinda mubedroom mangu mune mukadzi akagara pakona yemberi mukadzi akagara pakona yemberi pandamuti makadini nokudai ava baba wakagara pakona yemberi ini pandagara pandagara kukona kupedzisira baba wandakwari pakati pandakati nhai baba nesiko ava ndiana zvaurongona ndizvozvo pandatoora kweni ndaenda ndakadzoka nhasi mumba mumuviri amai ava wachakabaya zvakanzi ipava ndokuongora wavagara ndati zvino vandarare hemba mangu inini pambenda kumakumbezi yangu inini zvakanzi nai munomumba mangu inini iva akakuzoti imba yako ndiani pandatotai nadabvaakagadzare chindipei mari yemwana yandawina ndienda iwa muruma wakavhani patendo pasi pandadongoti kana inimi muchienderera mberi shuwa nekuti nhasi nemadzimai enyumba ndoramba mangu aya pana chakashata ini ndaidza pandabuda muzai mukadzi webvaita 3 days aripo ini ndikumba pana mama wangu. Saka ndakabva ndizvinoudza wana wabamukuru vanonzi babamuna mukuru bamukuru wayobva wati ndichataura naye ninamba amenotaura nakwakwa ini bamukuru wakabva ndisiyo chidzukira kumba ndadzokera kumba inini ndakabva ndasvika kumba murume wangu akabva kiadore kubhedhi achitadore kubhedhi patakati akavadzana apa ndakamusvikira abvisa zvinhu zvako mumba abvisa musadza kumusiziverenga Kaunose, ayo, usapesani, kawa kaunose. Amai avati ndikushunguruzwa ndizvo. Nyaya yakasvika kuti uyu yandakanesana naye kuti akasangana nemukomana ndinoshanda kamuzvona bausika kudodora remuri bausika kubvadzana bausika kumbira mari asimi mautenga muri zvataura kuti murume wangu hasundipa mari hasundipa chikakumba kunakanati bausika nemurume wako haasi kutenga chikafu ndotenga atetovapendaa ndoshamwari yangu akana asitoriko kumba anenge ari kumba kwayo ipapo pechikafu yatanedairwa ini ndakati ndotenga nokuta se asi nyaya huru iripo yekuti mukadzi wangu uri pa 2018 muna November ndikabata ndipo anditi inini sekushetine mwana wa pamwana wanoeaaaaa mwana ndorambe mukadzi mwana kadaiunazvandoereka mwana taurana mukadzi wangu ndasi uzokerana nda paakaenda pakanomusiya kumba kwavo akaita 3 days akamufonera andina mari muriwo achiti inise mune ngajera kugara mukadzi andora mukadzi wangu adzoka chi ndakauka 2021 pane barafane chimwe chikoko muna 2010 odzani wese unozviziva rivako musi wa 10 December ndakabata nechikomo ndaenda naye kumba kwavo nemameseji aifoni kwavo ndivanatezvakwakasiyana kudzimai mameseji mazere akati uyu mazira ndaite ndambako amatokina singamba kukorora sizongo vakuita mari kukorora isizvo tirambe chindesa mukadzi zvakadaiswa ndapiwa $5 kasarungwa kwa aparobhedha kana wiki vakafona achira usiku hayi zvikundiremera zvakadai ino ndenda jaira ufundi kutosimumwangu ndajara naye chiku 1 rand chimwe kuti
Umeshawaandana. Wote ile kanisa sana kaenda kumba kwao. Yako ndio kurara kumba kwao. Sikazi kana tiri kwa. Alibo. Saka muswa 15 cent. Ndio na bongara sasa. Ndio kana bada kunyana na swa. Kana swa kana. Kami ndio ndio makani ngara ya. Saka mimi kuna mimi na mata mimi anga mimi mkazi wangu. Hapana nizungumza chenga sana. No. Mungkin Asal sih. Nunggu. Siswa buat phone awalnya. Nggak bangun nunggu ciru. Mandang restoran apa? Iyo doa siswa buat phone berjaya apa? Sekarang sisa. Kadang ada aku kamu kan sisa dalam wah. Nunggu sekarang nunggu. Dalam ukuran bawa sisa yang macam film buat siswa. Siswa buat jadi orang siswa akan dapat siswa 50. Siswa 40 Januari 2. Katika hari dalam semua mereka sudah pernah siswa ini sudah nama. Kadang juga mungkin ada sudah dari kita sudah kan bawa kamu juga tahu bukan? Tes. Amat kamu tahu antar orang pun masih terus ada dia itu awak itu kan itu nunggu dah susah. Awak sekarang sehingga jangan mana dah sih. Macam dua. Saya kadang-kadang itu ini semua zaman ada nesika ini percaya bosi nesika sudah namsia kembali bosi iba kembali yang itu bosi hari ini iba macam mana sih dan ada macam itu hari ini akan berjumpa registry akan itu dulu bukan kawan bukan apa lagi ya itu apa mungkin suatu doang sudah kalau masih yang masih ada Sekarang seluruh darah kalau itu sudah orang asli ini mulia dan lain-lain. Agar nasi suam asli tidak dapat ceramah mereka sudah dapat sih siang nasi. Nah udah awak banyak. Saya ini memang ada family sana yang berapa. Musuh orang tidak kasih. Tidak kasih mereka sana mereka sana pasal sungguh. Pada mereka sih orang orang ada sungguh bagaimana sekali. Afwan mengajar orang kuat. Sekarang awak sekarang aja di sini kadang di sini dulu bisa masuk. Kena kulihat tadi lagi. Kalau nasi dengan ini, lupa soal memanfaatkan cendera peninggalan dari kota. Okumana institusi dan institusi luar dari sebanyak ada. Sudah sudah ada. Sekarang ini sudah mungkin sesi nama. Anda sudah tahu pada sesi ini. Dahulu siswa sudah mani. Kepada seorang kata, ini dahulu itu sudah ada masuk. Untuk dengan sudah tahu. Untuk ada sumber sosok Maria yang ada tu. Dia ada sebab tahu. Apa sebeza? Dua yang ada sebab tahu. Ani, kumpulan dulu orang. Akan tahu sih sebenarnya. Bukan soal apa. Kamu sekarang apa di sana? Juga baca aku dulu. Apa itu ada aku sih. Kalau Bisa tahu. ya aku dah mungkin. Ada jauh sih. Ayo, anda sekarang sadar. Lupa ada angka dalam sesuatu di rumah pasal itu bisa harus pasal pun sebut di rumah pasal itu agak mau kamu kira pasal baru lupa ada yang ini sampai mana bomo itu kan pasal itu kan cuma keluar itu sekarang ada pun dalam manusia tahu sangat aneh hingga aku boleh kamu jangan kuat itu apa ada pun bisa barang aku itu agak sering disaru ayo mungkin terus dari aku kan pokoknya kan di sana saya ini bapak dia para sana betul para sana para Nyampe jurai. Saya benar betul kalau mau program nano sudah nanya mah, itu sih kamu refleksi, mau sih sama kita sih. Kalau mau kamu ini kita mau buat ini kita mau pada buat itu sih, mah ini kita baru macam itu mau jual. Kalau sekarang mau jual mana beda sih, apa lagi? Untuk apa? Beda baru sudah banyak. Alright, ini pun masih sama. Ayo punya. Apa itu nama? Nama kan ciri dalam ilmu ya sudah. Mesti mencari sangat fokus dengan kita masyarakat. Ini bukan. Bukan itu. Saya sadar orang itu bukan. Ini sih. Kalau kita sih sering lalu itu, ilmu ya harus apa yang cukup makan itu tadi itu. Pak, bukan kamu. Kakak tahu boleh kalau misalkan barang itu. Kami sejak ada yang berbeda dia, anak bangsa dia. Kata urutan abang Sisi awasi bu, pernah awasi bu tambah aja sih. Karena soalnya jauh juga ya.
Atinataurike. Anakubata hii. Anabvira akakubata Saka kuti nyaya yechikomba totanga kuinzwa kutaura kwavakaita vakagara ipapo. Sekutaura kwaita kuti ari nazvokunzwa kudaro. Zati. Nyamanidzwa mutotangira ipapo here kunzwa kuti makamboita chikomba. Ndozvakuda kuti anoitaura zvakati akubva adzokera kudaro. Kana papa anotomudza pacho panenge mubvunzo. Vandingamubvunza ndabvunza. Zatinotangira pabhedhi here ipapo kuti muzive kuti makamukunzii makamboita chikomba. Kana kumashure zvakambotaurira. Iye akamuchitaura. Painakuya kupa kwenye patate zvakaona meseji. Ndozvakuda kuti akusovera matete zvarakuti yake. Atezva. Makwate zvakaenda zvakona. Pandakabata mameseji ekutanga kurengwa H2 pakazobviswa guru racho ndivo vakatotambiswa mari yacho vakatopera. Apa nyaya iyi hatisi kuti murimo munyaya asi kuti ipamunga goni kutibatsira. Urikurunawo. Ndosaka wapazisi kutaura nyaya. Usacho taura nyaya. Panyaya maitikiro yakaita mamistake ekutanga munhu kutanga nenzira kutaura munhu waanei Angari angari asi munhu wechitu vaida munhu vaipindura unopera makateerera munachimbudza achiti haana zvaanoziva. Muri kuti munhu ari straight here pakurara kana achiramba zvinhu zvaanoziva kuti hama dzangu dzinoziva. uyezve ndichitaura ndawedza mukomana akatibvisa mumawani aina mawani ndizozvo mamasiyana kana muchida muridzi nyimbo akaziva nyaya iyi inaanakurakae nyaya iyi imameseji acho ngavana mufunza echingani echitu atakasaka vana vakawirirana vana vanowirirana kusopesana vaida kuya kukrismas mapano ndobva asara achigana mai ndo pandakazotoda mudzimai ake arwara kutenga nemusoromane ndakati mudzimai wenyu arwa zvikanzi ini madhama rekutiueta ndikati ahamuproblem tsvaga yangu kupai ndozokupai vari mudusi zviri zvekuwirirana vanhu ava nyaya yakunetsana mambo yavakunetsana zvakaonesekana kuzvokubabviswa zvadhisemba kusvika ichikutaura pafubisa kakusiri mudzimai wako yari mumba arikurapa mubhedha bedroom uyu vakatomudzinga uyu mumba ndo nyaya yakunetsa izvozvo zvose zvavakutaura ndezvekumashure zvakatopera nyaya yava yakunetsa kubva yadhisemba izvezvi kutori nemudzimai tinoti isusu abude atiza atiya murume wake kana achirwara anomushandisira zvokumwana mumwe musi anototemwa neimba saka vakambotanga kumbodenana vakuna zvobva zvatomutsitisa vanhu vanodanana mumambo vanodanana zvokuti izvo zvakutora zvokuti tinonyanyirana zvoti anomunongedzesa kuti aini zvakafanira kuvato pakuti zvinanesei pavanezve akamunongedzesa kuti ndaini patanga kuti kuwandirana matanga kuwandirana baba vangu
kusvika pakubvunza ini zvinombofamba sei vanhu vazvoirana akatozouya mubani munobhadhara nokababa vangu mushure megurukuro kutora mudzimai wake nevanhu vake vanhu ava nyaya yokunetsa ndeyemudzimai ariko izvezvi saka isikutora makadhaba saka masasagare musitendi nekuigaoayati mukadzi wako uchiri wakagara mai mukadzi wako chiviri akugamba mai mako yonani andiri mwari bosi kubvaka kumakwamba manje akasiyakia mukicheni atora mabhubhesi ese mabhaketi akasira wani bhaketi mama mako yokuvaara nemukadzi wako unoamba gukure wamba gukure hauna samukadzi wako saka upinza mukadzi ini zvakaita zvakapinza siriyo yako tivanjira dzekani zvipachena kuti mukadzi wako mukadzi wako chipiri aripamumuzi mgendo makore mawaida mukadzi kumaari saka chii ichocho hakukadzai ayo akura akuona munhu achibvunza mbiri zvakafuna nzizo rakafuna mumba kwavo yakanga akafunira akadzoka akabva simukai pamubhedha akabazodaura pasi apa ndikabvatora mapete vanamamwe mapepe ngaripa nemabhezi ake kutsvaga utano gati Jamani, mambo yataka kutaura vari kubvunza kuti iwe uri zasi sipo nomukadzi wako nhambatiwaone ari kugara mumba maumaka kuna mukadzi auzivi raiti here hazvasakadika kana pakakakatsira paakanganisika but ini ndakafonera sadomu ndamunzoda muzoranguendina sadomu vakayanga ndisatutu nechivananovati ushandisa hwanemubhii sezvo ungokakira mao ichirurwo mako saka iwe usashandise zvinhu zvirimupamba urinzimana tu zvedhoraichina navantu vakakotedhi but nedhore makamua dzimba idzozetsana zvedzinhu zvikotu student kapedza dzenzani yaya munadi yeye muchiko saka mukadzi akata iye akatiramba chakamira makaramba naye mubutsi makaramba naye ini kuya mubvi wangu makaramba naye ini kandinakuramba saka mbanje mani pamusoro chakamira makaramba naye andisizofunga dzaibozi ndiyewakuramba naye ini kandamurasa saka mbanje mani iyo inzwashona irayamba mukadzi wautara wechitwana kwakadzimba waifana kutomutsvagira sangu wenyangwe vasingadekana kumuona pachivanhu dzimba dziri tundu dzemukadzi wako kuru newe saka mukadzi mudiki ari kuoneka ipa ndozvitana ngondichii aparutaza ndikuinda ikatinyaya parutaza sisi itoyapa yakusikakana akana muzisakedzera sisida kutimiro kuzvionesa dzimba dzepamba pemwana wangu dzedzana isapinde zvaisaka asi asapinde iasizini varorainangana vatu asi imba yamunoziva kugara naundiana
Wewe ni mkazi yani. Ndiye aiwa mkazi msoreje ngani. Uya ukaita mkazi. No, kuizwa. Tutaenda kusipa. Watu. Kana mkazi awe. Hapo wala kitu yani. Ndiye yenzi. Muzi toka. Muzi aoka. Zofatsa. Uya kuti mbiche ndo makaiswa zvinzva uyu mama kakiyo. Sekutanga angauya achimona nekutanga basa raizotera. Kakuya kuti vauya vaikare zvekuti papapa vanotanga pane vakudzapa mukuru mwana wake uyu akapinda paimba inotivi ende stendi takaitika mamukomazvaonoti wayoyo wadi kutsvagira kwazo kupe kulodi vadinini marandi vadonziva mizvizvita mugwarakanaka kana paakatotipaonaya asalomakwatotii madzimai kana pamwana nekufara vatisamba pavo saka kuya kuita mainika vanhu vakamugwavisa ndakodwa sei every day vanobuda kusend my set vachienda baba vachienda pasi muchikosanotimichii Adara muzazi. Auroti mahama iri muno zvimbi zvinono kana. Umwe sakati kana kuma kana titi kana baba kwa mwe. Baba. Ukati ya kwakaita shuka ndi. Ndinenda kwa baba. Ekutanga kana kana semu kuya kana sipa ngati kia. Zvakaisa mu. Zvinhu zvinhu zvakasiya mubedroom mugenda nemetress paunoenda chete mukadzi wokumbiri ndokwamai vako vakakubereka kana kuti kwasisi vako ndomgamai pasina ndo vanoti muroora wangu uye hagoni kuitambira mumukadzi achimiti muroora wangu saka iwe zvaunogona kuita kutora mukadzi wako uneamai kana kumasisi nochilonga muriko kuti tomutsvagira pasi pokuita pokugara kana makutouya kumba kurava munotogara pasi motokumbira madzimai ndizvo zvadaro ndafunga kutora chi mudzimai vokunzwisisa kana kuti vokubhadharisa ndivaniba ndomakamira Wapezana kwa mama yale. Wapezana. Sina imani. Bwana. Unasanga sangana. Wapezana box. Awezi kumsaidia kusangana kwa pale kuti ndakarana alizokutaza kuti asifai kana kuti chini asindoko Sasa everything is normal. ayo Alright. Ina ndo sense nayo mbamai smart umwezi mwana. Kwa hiyo kwa sababu ndio basi na umwezi nayo. Kana kwa sababu kwanza ngazo kushumule kama itinile ama wazo kujua bache. Sio ndio bana ba. Wazo kumule. Mamule. Sasa mtazo kushumula kumule. Sisi maji. Sasa mtazo kwa aje kama beni. Aje kazo kama ni ama hiyo unaona. Na hiyo ndio ndazo kama kurama kama zini. Basi area Mungu alikuwa mazi. Mungu yako mtumbele ndio kama shamba ina Mungu ndio Ndio wakumbira rege Mungu kugama. Tá. Já. Sim. É isso mesmo. Mas viu? Não deve ser um cara fome. Então, tá muito bem, tá vai dar. Ani para não ser só um caiu. Kita quando vamos na sala, vamos barana. Ada bagai itu barana. Kasih aku Semua itu juga itu kalau kama asik dari main kalau kau ini main
Ayo, jauh saya. Maju. Harus boleh. Masuk mau ada yang masuk berapa? Jadi udah lagi. Oh, dua free. Sungai. Garam. Berapa beri? Ai, beri dulu, saya kau beri. Kau beri Tuhan. Não beri. Tuhan sih itu siapa nama? Aja sih. Garapas. Dengan lagi jual sendiri. Cuma saya jual sih. Saya pasti. Ini jauh soksi. Kalau kami kasih mereka Tuhan. Itu sudah berada. Sudah berada semua. Ini orang tu berani lagi ram. Asal bahasa. Asal kau ini sih jangan. Aku makan berani dulu. Alright. Sudah. Ada yang mana ada?是不知道谁改谁，我们输了，龙哥的不吧？是。我们做我现在。是，belum naik. Udah mau, naik aja. Mam terus mau kita sebut. Dasar terus, san. Dasar terus, dasar mam mira coba dulu sama orang. Emangnya ada sebenarnya kena. Ini mau berapa? Nah, udah dah musik. Ini apa? Mama, ini ayah kamu jauh lagi ya. Oh, ini apa bisa juga? Tapi itu kita ada nasi. Sebenarnya apa kalau siapa? Sekarang coba mereka berkomunikasi. Sisi, kau yang bawa ini. Kau yang bawa nasi. Kalau kau tidak ucap apa? Discutir isso para o ator a gente vai assistir até a família os alunos param de ouvir a base e tinha ainda contar algumas jogar as palavras de panela jogar a paz já cai com a paz se para ir com a paz na tele o espaço já tu primeiro o para jogar a paz muito já e o participar kazi yeye awuyanga akazi esipali bagala bachapa muchiti hakuna esipali chokupiga basi hakuna zvakanaka asi zvinoitwa nemurava ene kuti atende mazvimvesese asi kuti kubva kwake aendera kuna asiri nekuti akumuda hatisidari akuitwa nomume wake iye avenezi asi akaite upenyu kaunoda achipinda bhazi rokuita kuti arikugara madziva hakuna zvakanaka munogara mese panzvimbo imwechete asi zvichiitwa nemutemo apachiita kuti mutemo ushande ava nanga mutaundi hatiti sina kudaitovaga nawakuvamu asi saundi yekumusha mutaundi ekuvanhu
That is a member of the Bible. And I'm sure the Home Japan, Mujabu, the Kanu Mujabu, were very much from me. Some of the United but the use of the Nothing is that. The guy that was ever getting I said, I want to show. I will try to find it. Moving. And it is. I never said about you. My people and that's my. Bapak benar tidak. Dia maaf kalau benar. Asal orang benar tak benar bisa lama. Mengapa ada? Saya ini pun bersikap mu. Mu mau juga ni ada saya ni. Asal ni makan mau ni. Mau ni dah. Kalau punya ni so. Saya mau ni ada benar saya ni jangan ni juga kata saya. Sungai, kan itu sungai. Where is?